Ini ndakaroorawo vana vefemili imwe chete. Mukadzi wangu wekutanga ndewo kwamai guru, mudiki ndewo kwamai nini. Mudiki ndakamutora last year, mushure mekunge ndamumitisa abvakachira mukoma. Ndakangochivawo nekuti ane board plus munaku kupfuura mukadzi wangu wekutanga, ndosaka ndakayeverwa naye. Zvino mukadzi mukuru Shanje haachadi kana kupa mukadzi mudoko mukana. Dzimwe nhambo kana ndiri pakati pebonde anomuka otanga kutenderera sezvo tichirara mubedroom 1 tose. Vana ndo vanorara mukicheni. Ndakutyira upenyu hwemukadzi mudiki. Ndakutyira kuti vachaurayana paukama hwavo. Ndoudza hama dzavo here nguva iripo kuzoitira kuti pakaita mistake ndombomira ndione kuti mukadzi mukuru achadzikama here. Ndainge ndaronga kuti mukadzi mudoko arare mukicheni, manje aiti akararamo aivhumuka. Mukadzi mukuru ari kuramba kunorara mukicheni. Ndodii vedu we, handidi kuti vanhu ava vaurayane.